Kanaka. Imwe mukude mukadzi chimvana chine mwana umwe. Aiwa ndabvunza. Chakanaka sekuru. Chakanaka nezere nyenyu chakatonaka. Muneche mbuzi musikana muchamuona. Muneche musikana kumona nomona sikuti pane zvimwe zvaikangaidza. Saka mari yakona mwakarongedza ere sekuru? Mari mwakarongedzera? Mari auzi kuti ukamona ndopone vane power. Imwe muneche mwakaona ere sekuru? Paunenge waona ndatumba chikauya pamba. Asi chine mwana chacho mati machona kana muri kutaura kuti ndikachona chinoita. Ndiyozve ndinobvunza. Chinoita sewe panyakashata choda mukadzi. Ndiwo pendaibvunza pekeba. Choda mukadzi sekuru. Sezvo imwe ati kwai wanenge ndarara naye mimba kamwe ari musikana ndinoti dzawira muhwanda. Ndinorova usiku hwese. Chimuna lechimuregedza nyangwe akatiza kuendepi unouya nechimwana. Ipo